Hello and thank you for tuning in Zita and Elizabeth Nyago tiri pano pa SlyMedia TV tiri kuona muramba muchisubscribe muchilike muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu isu SlyMedia TV tiripo pakubatsirana nemhuri dzinenge dziri pakuchema kana kuti pakutambudzika. Mwedzi yapfuura takambobuda zvakare takananga kunzvimbo yeGokwe kushombe kwakanga kuine mukomana anonzi Munyaradzi. Takakupai nyaya iyoyo ichinzi Munyaradzi chituna chanetsa pashombe apa akaita zvekupondwa zvinorwadza mwoyo yevazhinji. Nhasi uno zvakare tabva tabuda takananga zvakare kunzvimbo yezhombe kune chiitiko chinosuwisa chakaitika ikoko chemurume anonzi Fanny Mwale akatisiya mazuva mashoma apfuura akaita zvekuraiwa zvinosiririsa achibviswa achiso chese nemamwe mapatsi akaita semhino Muromo Nzeve. Iko zvino vandigere navo anonzi Judith Mwale mwana wababa Mwale vakatisiya mazuva mashoma apfuura. Rega tinzwe kubva kwaari kuti baba vakanga vari munhu akaita sei. Sisi baba vakanga vari munhu akaita sei? Baba was a loving person. Munhu aidikanwa zvekunyanyisa zviya, especially when it comes to vana vekuchikoro, because he was a teacher. Pese paanenge ari was someone I make sure kuti everyone will be smiling. Vana vechikoro were so close to him zvekuti they could ask anything. Munhu aigona kubatsira vana vechikoro. Mungada kuzvinotisa chero kuchikoro kwavaidzidzisa, he made sure kuti mwana anopasa kuchikoro. Vakahwina medals akawandisa pachikoro ekupasisa ma-O level exams. Saka munhu andakanotisa kuti he was so loving, he was so caring. It's so painful. Saka iko zvino itatasa neurongwa uri papi? For now we are waiting for my postmortems. Akanzi ari kuitwa mangwana. So far hatisati taziva kuti definitely ivo vachakwanisa kuitwa mangwana here, because they are saying ma stages acho kune vanhu vakawanda, so inenge itori queue. Saka we don't know kuti vachaita mangwana here kana kuti we'll be waiting again. Semhuri tarasikirwa zvakadii? Semhuri it's a long gap. Tarasikirwa zvisingaiti, especially me, ma-aunties angu, my brother yavo yange asara, even my husband, because as for me and my husband, vaiti consider like vana vavo. We felt like we had a motherly figure and a fatherly figure. So kwatiri inini it's so painful kwandiri kuti baba vangu vashaika nenzira yakadai. Saka ndezvipi zvimwe zviri kudiwa paburial yababa? So far ndikati zvimwe I'll be lying, because so far help tikuiwana. Kuchikoro kwavaidzidzisa pariyo tindo they offered help yakanyanyisa in terms of transport, wood huni dzekubikisa and madrums emvura ekutichere mvura. So we are so grateful. So sikuona kwenyu pachitiko chakadai ndezvipi zvinofanira kuitwa kuunza justice pama situations akadai? Yes, we would say police inobatsira state vanotibatsira, because they will be trying. Right now they are doing everything they could kuti vana vabatsirwe, kuti tibatsirwe panyaya iyi. But atizozivi kuti these people they are staying within us. You never know, maybe munhu unoti is my friend, she's my friend, anenge achiziva, but people will be keeping quiet panyaya dzakadai. Saka we should be open kuti titi we don't want this anymore, because
akusikwe kutanga. These things are happening each and every time. We never know akusikwe kupedzisira. My father wasn't the last. Pane umwe anotevera. So kana tikabatana as a community, as a country muno muZimbabwe, and make sure kuti such things zvisarambe zvichiitika, because it's so painful. Unozonyatsohwa kukwadziwa kwazvo zvaitika kwauri kana uchizviwa zvaitikwa umwe someone. Yes, it's painful, but pain yacho inenge usinganyatsoinzwi kana usati wazviitirwa. Eko zvino mashoko enyu ndekuti kudii takatarisana nechitiko ichi kungava kumhuri kana kumhuri yeZimbabwe iri kuona iko zvino? What I can say now is mhuri yeZimbabwe tiri kuchema. Inini ndiri kunyatsochema chaizvo. I want vanokwanisa kubatsira, vane any information kana vane any kind of help that they can give. They are free, because tiri tega tinogona kundikana, tiri tega tinogona kutora dzimwe other things dzekuti tikwanise kuwana justice, but tisingaiti. But kana paine anything chatokwanisa kuti vatibatsire, they are free to help us. That's what I'm asking. Right. Aiwa, tinotenda sisi Judy nemashoko enyu. Tinovimba kuti vari kukona izvezvi vane any help yamunokwanisa kubatsirwa nayo kuti muwane justice. Vanokwanisa kuita sei kukubatai vona kuti tobatsirana sei panyaya iyi? Yeah, that's okay. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandigere navo vanonzi Sister Judith mwana wababa Fani Umwali vari kuti aiwa kune vari kundiona izvezvi vanokwanisa kutibatsira tingazoite mamwe matano semhuri nekurwadziwa tichiti titsvage justice. Asi imimi mhuri yeZimbabwe muri kuona izvezvi munewo mamwe matano amunoona kuti aya anokwanisa kuti mhuri iyi yasara iwane justice yababa kuti chi chakamboitika kwavari. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagoyo, Sly Media TV, building bridges. Rega tinzwe kuti muzukuru wake Shane Shoko anoti kudii panyaya ya sekuru vake kuraya kwavakaita. Rega iti munzwe achitsanangura. Mukoma Shane tinokutenda ini kuti gamuchira pamba penyu. Tinoti zvakare nematambudziko nekufa kwasekuru. Akawanikwa. Exactly. Okay. Ndichakumbira kuti miteka kutaurisa kuti tinzwanani. Getibvire pekutanga kuti rufu rwasekuru venyu vaMwale rwakasvika sei munzeve dzenyu? Inini ndinoshanda paRio Tinto High School, ndiri head cook kitchen. So vaMwale nesekuru vangu nditicha paRio Tinto High School. Tokara chingonana pano nepapo. So takangoti makuseni chipinda pabasa pakauya vamwe vachiti pane munhu apondwa pamashops ati pamasendrai apa ende munoona. Ndikati ndiri busy, rega ndimboita zvebasa. Ndikaita basa rangu kozoti kuma past 12 ndikazofonelwa naiti master uchinzi uri kudiwa nemapurisa svika kuno kumasendrai. Ndandisina urongwa kana kuti pfungwa dzekuti ndikati ndo zvaitika here. Asi pandakazonosvika pasini ndakazongokacha madzopozi dzimwe dzehembe dzandaidziva ndakadziona dzakangova iswa pasi. Saka pandakazongodai so I was sure kuti kuona kuti vanga vari sekuru vangu, but ndakashaya kana rekutaura, but ndakazongoidentifiya kuti face ndiyo, kwakasara chirevu chete ndochairatidza kuti ndiyo. Then hembe dzavo dzanga vapfeka ndo chaidzo dzakazondoratidza kuti ndivo chaivo. Ndichidzokera ipapo ndanzwa muchitaura kuti makazongoona hembe. Kutaura kwataita nevamwe vanga vachiti vanga vakapfeka, vamwe vari kuti aiwa vanga vasina kupfeka. Semuzukuru mukanyatsoti tsanangura here kuti vane chavanga vakapfeka here? Ndanzwa muchiti hembe dzanga dziri pasaidi. Kureva kuti vanga vakashama here kana kuti? Pandakasvika pasini ndofunga mapurisa anga atosvika pandakasvika pasini mapurisa anga atosvika akatotora hembe dzakanzi dzakangowaridzwa murodi, saka vakazounganidza pasaidi. Ndo dzandakaona, asi ivo vanga vakashama. Vakangobva kwa private part nemashisha. Ndo kuona kwandakaita.
tichidzokera ipapo kuti makaona chirebvu ndo chakazokuzivisa kuti ndisekuru venyu. Pane here mamwe mapatsi amunoti mise muzukuru makaona kuti chakati nechakati nechakati achipo? Mapatsi andakaona sipo, mino papasina, nzeve papasina, maziso papasina, then lipere pamusoro papasina. Rakatoskino ndofunga pakatangira ipapo ndozvaazisipo. Nevhutsi rimwepo rakazongotangira nechepazasi pegotsi chete. Sekuona kwenyu chicharisa makatarisana nemutumbi wasekuru wenyu, makaona here kuti angava munhu wekuti akangobaya munhu nekutodhedha nekubvisa zvinhu zvese kana kuti zvakatorwa nguva yazvo? Izvozvo neshoki andaniva ndinakwanisa kutarisa. Chandakangorealiza chete i1 cut ranga iri pakumbo rekuright neimwe yanga iri apa ndinazonyatsoitarisa chaizvo. Ndo makatsi chete 2 andakaona, kumwe kwese mutumbi wanga uri right. Asi makatarisa kati munotoona kuti iyi iri demo kana kuti iri banga? Ndinganyepa ipapo, handina experience iyo, but ndangoona kuti ikati chete kuti yakazoi how deep kana yakazobayiwa nechi, handina kukwanisa kuidentify kuti chii chakaitika ipapo. Okay. Ndanzwa muchiti maishanda pamwe chete pachikoro ipapo pariyotindo nasekuru. Makanga mapesera kuvaona rini sekuru? A couple of days, because towanzovaona vachibva kumalessons avo vachidi dzimwe dzenguva ndivaoni, but handina ma couple of days. I can't remember kuti ndirini, but that week ndakatomboti vasanganei navo vachibva kumalessons avo vachienda kumba kwavo. I can't remember day, but a couple of days. Okay. Takatarisa sekuru venyu vamwali vakanga vari munhu wekuti tingati ane mhirizhonga here kuzosvika pachiitiko chakadai? Ngari munhu asina mhirizhonga, ingoti aingogara achingofara. Munhu ifani yebhora haana mbovhera ambokona nevanhu, ndinganyepa ipapo. Haana mbovhera kona nevanhu, aingogara anga ari munhu anongofara chete. Sei history teacher aingogara achingoita munhu sort of like anogara anga achingoita madrama achiticha vana, but hai zvoiti takamboita incident takakonana nekasvika pakurovana, handina incident takamborekodha yakadaro. Titarisa nhaurirano dzatamboita nevamwe vanga vachitsanangura vachiti aiwa sekuru vakanga vachitumwa zvavo wawa pabhawa usiku ihwoyo wavazoshaika. Imimi semuzukuru makazomboita here tsvagiridzo kuziva kuti ndevapi vanhu vakapedzisira kunwa nasekuru kuti munonzwawo imwe information ikoko? Chatakaenda chokuti sekuru ava vakambogwara muna December ndeti vakauya kumba vakatomborapo vakatonzi nadhokta usamwedoro. Saka kubva musi wa3 January anambovhera vamwadoro vanga asimwa doro. Then shamwari yavanakawasa kuona ndisitole anogara pachiweri ndiatoti vaitomwa madrinks, havanambovhera vamwadoro since pakainzi nadhokta musamwedoro anambovhera vamwadoro futi. Saka sitole chete ndiyangoti ndandinavo takangopesana vaiona bhora. It was on Wednesday manheru AFCON. Saka angoti ndakuenda kumba but bhora rasati rapera. Kanzi wakuenda sei bhora rasati rapera? Kanzi pane zvandakunoita. Ndokubva kupesana kwavakaita nasitole, ndokutaura kwakuita sitole kuti takangopesana pabhora. Ivo vakabva bhora rasati rapera vakatondikumbira $6 achiti mangu andoenda kuta kutown. $6 yacho yanga irimo muhembe dzavo dzatakawana. Saka ndo mahwira ndakaita. Dzimwe tsakurudzo takazongosiyira mumaoko emapurisa, because nyaya yacho iri kumaoko emapurisa. Saka we are still hoping kuti one day vachazoya neinformation vachiti kusati zvakazofamba sei through my investigations avo. Saka semhuri zvino nyaya dzepostmortem dzamira papi? Postmortem mapurisa angabhuka postmortem, saka tiri kutarisira kuti musi wechitatu mangwana mutumbi uchaenda kubulawayo for postmortem, then paunodzoka tochigadzisa maburial order. Saka tiri kutarisira kuti zvikafamba sezvatakaronga by Friday tofanira kunge tichivachengeta pano pahomestead yavo. Ndo matarisiro atiri kutarisira. Mumhuri makamboitika here chiitiko chakadai? Ndechekutanga hatina encounter yechiitiko chakadaro. Ndozvekutanga izvi hatinambovhera zvaitika. Okay. Ndanzwa muchiti zvitori zvekutanga kuitika mumhuri. Saka semhuri iko zvino ndanzwa muzukuru achinzi imimi ndimi spokesperson kana kuti mutauri wemhuri. Iko zvino semhuri ndezvipi zvamuri kuronga kuti zviitike pachiitiko chakadai mushure mekurasikirwa nasekuru? Pari zvino basa rese takarisira kumaoko emapurisa. We are sure kuti they are working flat out kuti vange vachikwanisa kuwana
vaculprits akaita nyaya iyi as of hapana nyaya dzakatomboitika dzikatadza kubakwa kuti ndingakazodai nyaya dzese dzinonga dzotora time but maculprits anotozongobatwa chete. Saka tumbopa mapurisa time vaite zvavanokwanisa kuita nemasimba avo. We hope and pray one day vachabata vanhu vakazviita izvi. Ndo zvatiri kutarisira. Basa rese tarisiya kumaoko emapurisa. Okay. Tinoziva pane dzimwe mhuri dzatakambota nadzo hurukuro mushure mekurasikirwawo nehama dzavo nekupondwa. Vanoti ivo mhuri nemhuri kana kuti dzinza nedzinza rine zvarinoitawo mukuedza kunzwisisa kuti zvakambofamba sei pamufi because ndiyega anenge achiziva chokwadi. Imimi semhuri kana kuti sedzinza ravamwali hapana here sofa kana kuti matanho amuri kuda kutorawo kuti mweya uzvirwire kana kuti mufi amuke achitaura kuti zvii zvakaitika? Isusu believe in, we are Christians. Saka ndosanda kuti at times tinosiyira kuti vemutemo ngavaite mutemo wavo, isusu tinopona nemunamato. We hope and pray kuti pachaita divine intervention vakazviita izvi vachabatwa someday. Ndo zvatiri kutarisira. Sekuru vaenda kuchechi kupi? Roman Catholic. Vaipinda Roman Catholic. Ndoko vakatochatiswa, ndoko vapapatidzwa, saka ndoko vaipindira. Takatarisa chechi panguva yakadai ndo yatinge takuti mhuri yasekuru vari kumbobatirana nemire mhuri yeRoman Catholic. Vari kumbobatirana nesu because iko zvino varipo madzimai vari kumbobatsira pano nepapo. Takamirira zuva rakuti tikwanise kuti vachengete. Saka ndofunga kuti muchizoona kuti rufu rwotora time tatingazivi kuti chamuvika zvarini because kana pane postmortem takes time and postmortem inowanzoita ka2 pavhiki. Saka we are lucky tazowana titire musi Wednesday then Friday munhu akashayika musi Thursday makuseni tatova ne 1 week. Ndosaka muchiona kunge pasina vanhu but vanhu vangamira kuti at least tikangowana munhu akazviva postmortem vanhu vachitanga kuungana zvichiita basa richipera rather than kuti tichengete vanhu panzvimbo one tisati taziva chichaitika. Vamwe vemhuri vatodzokera kumabasa takamirira zuva iroro kuti tikwanise kuwana zuva ratingavachengeta naro. Ndosaka muchiona kunge kune vanhu vashoma but otherwise by Thursday Friday hope and pray kuti vanhu vese vanenge vaungana tochipa final send off yake. Okay. Takatarisa chiitiko ichi vamwe vari kuti zvichida maybe makorokoza sezvo iri nzvimbo yegoridhe. Vamwe vachiti aiwa vangava vanhu vemabhizinesi because chiitiko chakadai chingava chiri chemarituals mukati. Imimi semhuri maona kuti chiitiko ichi sekufunga kwenyu chakaitwa nevanhu vapi pavaviri? Mbare zvino tinganyepa, hapana chatingafunga kuti ndiani akaita. We are hoping kuti mapurisa ndo achazotipa information kuti vakazviita ndivanani. Saka through my investigations avo because tingangofungira kuti ndingakazodai but it doesn't work. Takamirira mapurisa ndo achatipa final answer kuti zvakafamba sei. Takatarisa nzvimbo yeZhombe vanhu vakutyira upenyu hwavo. Imimi ndiapi matambudziko amuri kusangana nawo kuZhombe kunoko maererano nekuuraya kwevanhu? Ndizvo zvokuti at times unourayirwa munhu asina zvaaita zvinongowanikwa pese pese. Saka tiri kuti mutemo ngausimbe pavanhu vanenge vabakwa vaita izvozvo. Kwete kuti munhu akabatwa ozoita scot free kana kuzobayirirwa mabhero. Tiri kuti mutemo ngausimbe. Anenge auraya munhu there must be a stiffer penalty for that. Kwete kuti avauraya munhu neaita minor case muzomuona scot free mustreet. Izvozvo ndofunga ndo zvatinotarisira kuti ngazviitike ndokuti vanhu vadzidze vasadzokorora zvimahabits zvongoburaya vanhu izvo. Saka ndo patirikutarisa kuti ngapagadziriswe ipapo. Pane nyaya yatamboona mugrupu kufolowa tatichiita muMwale funeral updates. Nyaya yemademonstrations yakamira sei? Yemademonstrations handizivi. Ndikatonyepa ndofunga kuti ikatocontacta vanga vachizoronga because vanhu mugrupu vachiexpressa mafeelings avo. You cannot rule out, we cannot tell them what to do, what not to do. Saka kuda kuedza kuburitsa anger yavo towards the issue but demonstrations we are not part and parcel of that. Atombozivi nezvazvo. Saka iko zvino kuchikoro mhuri yekuchikoro kana kuti hama dzavaishanda nadzo dziri kumbouya here dzichibatirana nemi?
ya zvese zvamuri kuona panapa chikoro chirikutobatsira chaizvo, vakutobatsira and every day vanotosvika pano zvototi pamakatsvaga neziroma nerunga vashayiwa vangari kunoko, saka vari kutibatsira chaizvo nepavasingagoni napo kuti dai vari kutokwanisa kuvachengeta mune zvakanaka. Saka mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndekuti kudi? Mashoko edu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndezvekuti isusu semhuri yekwamwale zvinotigwadza kuti zvaitika kuna Mwale, asi at the same time it's a blessing yokuti toti havasati vabahwa, because I can imagine kuti dai chinzi vabahwa nhasi kana nezuro, mapurisa kana masocha aizotadza kucontrola enga iri muvanhu, paigona zokusunga vamwe vanhu kana kuzouraya vanhu vasina mhosva. Saka tiri kuti kubahwa kwevanhu ava ngazvive inguva yaMwari. Kusabata kwavo Mwari anoziva zvaari kuita, Mwari haasi benzi, anotoziva kuti ichi ngachiitike panguva iyi yakadai yakadai. Isu togona kuti ngavabatwe nhasi but urongwa hwaMwari haupo, saka tinozvisiya mumaoko aMwari izvi. Hazvina kuti ndiani anogona kana kuti ndinogona. Kubata kwavo inguva yaMwari inenge yakwana, kuuraya kwaMwari inguva yavo inenge yakwana, saka zvese zvinoitika inguva yaMwari inenge yakwana kuti zviitike panguva iyoyo. Saka vanhu mhuri yeZimbabwe ngatiregei kushungurudza nezvimwe zvinhu, ngatingonamatai. Rimwe remazuva chokwadi changobuda pachena, tobva tasunungurwa mune zvinenge zvakatisunga. Ndozvana mashoko andinawo mapfupi avo. Vamwe vangade kuziva kuti tinoziva kuti kana mhondi dzinge dzabatwa zvichida vamwe vacho munovaziva, pangazova here neviolent imimi semhuri kune munhu uyu, kana kuti mumwe anogona kuti semhuri yekwamwale ndezvipi zvavachaita mushure mekuzonzwa kuti nhingi nanhingi ndivo vane ruoko panyaya yekufa kwasekuru vavo? Sevanhu I understand you get better with time. Ndozvandataura kuti dai vakabatwa nemusi weThursday pavakamuka vakafa, vanhu vaigona kuburayiwa, but vakazobatwa pamwe 2 weeks later kana a month later, hasha dzinenge dzadzikirira. Zvasiyana nokuti it was ipapo. Saka kurekerera kuripo, mutongo ngauye kwavari sezvaunofanira kukodzera kwavari. Saka tiri kuti the more vachidhilaya kubatwa zvinogona kuzosunungura vanhu, but vakakurumidza kubatwa zveshuwa vanhu vanogona kusarekerera vakazopedzisira vafa varipo. Saka tiri kuti Mwari ngaatiwanire tsitsi tikwanise kuzvibata, tisadzorere chivi nechivi. Kudzorera ndekwaMwari, isu kazoda kudzorera todzorera nepasiripo. Saka ndo mashoko atinawo. Okay. Takatarisa sekuru vanga vane mhuri yakakura sei? Sekuru vanga vane mudzimai nemwana 1, vamwe 2 vakashayika. Pane mwana 1 musikana ndiaripo sofa. Saka semhuri nderupi rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nebheriyawo yasekuru? Sofa pari zvino tatenda pane chikafu tabatsikwa naMP naMr Mackenzie nechikoro. Saka we hope and think kuti rubatsiro rwatiri kuwana kutungamiriri rwese ruri muzhombe rutibatsira. Saka semhuri yeZimbabwe toziva kuti kana nyaya dzakadai dzichinge dzaitika, vanhu vanotanga kutaura nepasiripo, vamwe vanenge vaine information dzavo dzavanenge vachiwana kwakasiyana siyana. Mashoko enyu ndeyekuti kudii takatarisana nenyaya yasekuru venyu? Mashoko edu kazhinji kacho ndeyekuti even tikapinda magroup unovaona vachishora mapurisa akazodai haisi mhosva yavo. Vanhu vanoita izvi they are well trained, because katasekwa zvino evidence iripo, but it takes time kuti inyatsoungana, because vanoziva destroy every evidence. Saka vanhu ngatitirirei, timirire nguva, tivape time mapurisa, inobuda pachena nyaya. But mukatanga kutarisa kutaurisa kuchitukana muchididi, hapana evidence yamunowana, because pachitiko chaitika makutotukana hamuchisina chinangwa. Saka vanhu ngavangoita calm, vosiyira mapurisa voita zvavanoita nguva yavo. I understand zvichaibuda one day kuti akazviita ndiani, akazviita ari kupi. We trust our police force kuti vachazviita.
vamwe vangade kubvunza kuti poitwa sei nekuti chiitiko ichi zvava nemazuva kana kuti makore zvichiitika. Tinoziva munyaradzi, tinoziva zvakare kuna baba vakachekwa nebanga kumapurazi uko. Ichi chave chimwe chiitiko zvakare. Zvoitwa sei kuti zviitiko zvakadai izvi zvipedzwe muno mushonga? Izvi tongozvisiyira kumapurisa kuti vadzike mitemo kandi vogadzira mastrategies achaonekwa kuti ivo vanoziva basa ravo, vanoziva pekutangira, vanoziva pekugumira. Ini handingaudziri basa ravo handingazivi pekutangira nepekugumira. Mapurisa anoziva basa ravo, anoziva pekutangira nepekugumira. Saka ngavanyatsoita mitemo izvo kuti inonyatsodzima zvese umhondo kuitika muno mushombe. Yes. Maita basa baba, tinotenda nedivi renyu ramatipa renyaya yekufa kwasekuru venyu. Thanks very much. Okay. Mazvinzwira muri Zimbabwe vanhu kutaura navo mutauriri wemhuri kana kuti spokesperson pachirungu vanonzi ivo vaStanley Shane Shoko vachitipa nyaya yekufa kwasekuru wavo vafaniwo Mwale vakapondwa nemusi wechina kuti nyaya iyi iri kurwadza mhuri. Sekuru vanganga vaine mukadzi wavo nemwana wavo mumwe chete. Vari kuti ivo zvakaoma semhuri kugamuchira rufu rwakadai, asi isusu semhuri hapana zvatinokwanisa kuita. Tamirira kuti mapurisa aite basa rawo. Hatingakwanise kuvaudzira mutemo, asi chatinovimba sevanhu vanonamata ndechekuti mhuri kana kuti vanhu vakaita izvi Mwari ndiye anoziva. Tichava neinformation yakawanda kubva kumapurisa ari kuita basa rawo paZhombe. Vari kuti zvakare postmortem tapiwa zuva, asi tinovimba kuti semhuri nemusi wechishanu tichaviga sekuru vedu. Kana paine imwe information yamunoda, rambai muri pano paSly Media. Ticharamba tichikupai information iyoyo. Tichange tine mhuri iyoyo kusvika sekuru vavigwa. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Sly Media TV, building bridges. Oh,